ndisina ndine dambudziko rangu ikanditi asaka hausi kuziva zvauri kuita iwe uchasangana nezvauchasangana nazvo ndikati hai nina kutadzirai ini ndatouya ndichitsvaga rubatsiro ati rubatsiro rwamuri kundipa karito rimwe dambudziko zvinondinetsa makundipa umwe mutoro makutondipa umwe mutoro pamusoro peumwe mutoro saka imi kana muchindiita zvamunondiita inini dambudziko randinaro ndakatombofunga kuzviuraya saka mukatondiuraya ndotoona kuti inenge iri advantage kwandiri wakati hauchasangana nezvauchasangana nazvo ndonga ndatofamba ndaamumvura yakandidaidza ikati uya kuno n'anga yaya futi akantaura akati zvandandichitaura pane zvandandisina kuona pane zvandazoona aiwa handina hangu problem newe iwe uchidi famba hako uyeni ndobva ndatofamba ndobva ndadzoka ndakwira mabhaiki angu aya ndatodzoka ndapinda munonzi muchitima ndoma ndakazovatira ndobva ndadzoka mangwana acho makuseni ndichisvikawo munonzi mumadiamond ndichitokrosawo bhodha kupinda mukatarira ndobva ndakwira mabhazi macag aya ndo akawanda kanodai kunana mukumbura ndobva ndadzoka ndadai kudzoka kwacho kandina kwandaiti kumba ini ndandiri mugunduru nevamweni wafana wandanda kuasociata nawo aigarawo pakare ndipo paya ugunduru hwangu manje ini ndaizoti makuseni aya ndaimuka ndogeza ndowacha tuhembe twangu secho ndandinapo kozi kutouya kwandakaita ipapo pane munhu anga akandifonera akati uya kuno kuharare ndakatobvawo ndichibvira kumarondera kupinda muharare makatoshedzwa nasomeone ndobva azondidzimira foni. Ndichikutambirai zvekare pano pathis YouTube channel pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe ende nyaya dzepanapa inyaya dzinenge dziine proof inyaya dzechokwadi dzisina nhema mukati. Frank nhasi ndafamba naFrank takaposta pic mumastreets esocial media. Taposta pic mumastreets esocial media. Pic ranga rakanzi chii? Pic chataitsvaga isusu vanhu vakabatsirwa kuchitya postomera popo zvakafamba shuwa tiri kuzinzwira tega zvisiri kubuditswa ipo paTV yavo nekuti vamwe vanhu vangonozotaura kuti aiwa zviri kubuditswa paTV yavo ndezvekunyepa. Saka isusu tati titsvagewo mukoma vakauya vakataura kuti ivo pane zvavakabatsirwa saka ndo nhaurwa iripo muzuva ranhasi. Alright Frank, tisati taposta pic isusu kumashure ndikatimbodiscasa tisati tatanga kuwabvunza andika pane nyaya dzataiona dzichitenderera mumastreets esocial media handitoda kuti utaure zita revanhu vaiposta but tinoda kuti titaure zvaitaurika kuti vainzi munhu waMwari here kana kuti ainzi munhu wekunyepa. Zvagara kuti isusu tizosimudza nyaya iyi takaona vanhu vachitsvaga vamwe vanhu yekuda kusvibisa zita remunhu kana kuti vari kubudawo vachitaurawo chokwadi chavo chekuti ivo havana kubatsirwa zvakanaka. Alright, taposta pic isusu pane machallenges atiri kusangana nawo hatidi kunyepa zvekuti takatora mascreenshot vamwe vanhu vanomaona machallenges atiri kusangana nawo. Iwe side rako iwe Frank machallenges awakasangana nawo ndakashautwa wakatukwa siyanai nemunhu waMwari vamwe vari kuti siyanai nazvo unopera usati watanga. Vese vatakaona vachituka vese vari the side of profit varitaura kuti profit munhu waMwari saka ivo vaifunga kuti maybe isusu tiri pakuda sei pakutenga side asi hatina side ratikutenga. Alright, iwewo Frank iwewo takuisa mapercentage 100%. Percent yevanhu vekwamira kupo kana kuti vaisimbisa Miracle Po ungaise pachii kuside kwako? Almost 90%. 90%. Alright, Frank tine munhu watinaye chimbotaure nevanhu Zimbabwe tina mukoma watinawo panapa mukoma zvakamira sei? Buchidimbu regedzai nditaure ndichiti zita rangu ini ndinonzi Takudzwa Stole. Kumusha ndinobva kuManicaland paMutare. Problem yandakange ndinayo ini ndeyekuti makanditarisa kudai ndiri gentleman chaiye akakwana. Chokwadi ende pamandibata paya ndavhunduka ndabatwa panapa ndonga muri kungondoonawo zvandiri ndiri zvandiri kudai ndakange inishoti regedzai ndingoti ndakange ndiri a toothless dog. Imbwa isingarumi inongohukura. Ndiri murume but ndandisiri murume. Ndanga ndine problem yekuti sikarudzi yangu yanga isingaiti zvakanaka. Ndochokwadi yanga isingatomboiti. Ndokumbura kubvunza ipapo vanhu vakanzi tsikarudzi yanga isingaiti zvakanaka pane pamamboti paya imbwa isingarume vamwe vanozofunga kuti pamwe yenyu yairuma vanhu ipapo natsoi kupa jekesa ipapo. Ini ndandiri imbwa isingarumi ndaingohukura. Alright. Kutaura ndakajekesa shona kubuda pachena. Ndandiri murume pasina
nhengo yangu yanga isingamiri. Exactly. Ndo pana isingamiri. Zvondaito ndikadanana nemunhu ka. Taitobatana toita sei. Ari pakuzoti chipedzisa manje. Panga pasina. Mukoma vairamba kusimuka. Mukoma vairamba kusimuka. Saka nekuda kweproblemu iyoyoyo ndakazofamba mitunhu yakasiyana siyana varume. Ndakaenda kuna Chipinge kwamunongonzwa kunonzi ndo kune mukurumbira wemagodobori anobata nemushonga. Ya, vanobata nemushonga nenzira yechivanhu. Zvikashaya basa. Ndobva ndazoenda paGokwe. Zvikashaya basa. Ndobva ndazoenda Darwin kudandi. Munana Katarira. Mese munana Dandi Stot Chideo so. Munana Dotito. Mukoma ndichimbokumisa izvi ndishani. Pamaifamba vanhu avaiti chii? Pandaifamba ka. Vanhu ava zvavaitaura ka. Vaitoti ini vabereki vangu. Vakazvikonzeresa. Vakazvikonzeresa. Saka nekuda kwekusaziva kana ndakatombove nemweya nekufunga kusiriko pamusoro pevabereki vangu. Chiti kowe vabereki vangu vachindiitira zvakadai. But zvazvisiri izvo ndakazozviziva leta. Alright. Manga magumira pekuti maenda kudande. Pese pamaienda kunana Godobori maibhadhara mari here yekuti murapwe. Ende pane change yaimboitika here after mabhadhara mari kana kuti kurapwa? Zvaitika papa ka. Change nekanyepa. Hapana change yaitika papa. Kubhadhara mari zvandaiita manje semunhu anga anzwa nekudyirwa mari. Ndakanga kuti inini ndinozobhadhara kana dambudziko rapera. Dambudziko rapera. Mazvibata. Vamweni vaizoramba vaitanga wabhadhara mari yendiro vana Godobori ka. Havatangi kuita maoperations kana usati waisa mari mundiro. Mazvibata. Saka pambai ndazoti ndirepondo sekuti panguva yacho ndandisati ndakushanda. Panguva yacho ndanditori mugunduru. Alright. Ndatori chigunduru. Ndingakubvunzewo. Dambudziko iri rakatanga rini? Kumashure uku nhengo yenyu yekwanisa kumira here kana kuti haina kutombobvira yatombomira ba. Kubva ndiri mudiki pandakazotanga kudawo kungwara kuti ndichiziva. Makuziva nezvevasikana. Ndichiziva kuti haizviba uchiitwa zvevasikana. Ndobva zvakatanga kundirambe zvoni ndandisingatozivi chinonzi mukadzi. Saka zvadaro izvo ndakazopinda mitunhu yandataura iyi. Ndobva zvaramba. Ndobva ndazopinda muMozambique. Mozambique tichingoti bude mubhodha remukumbura riya pane munonzi Madiamendo. Ndichipinda muMadiamendo pane n'anga yandakaendera. N'anga yayo ndobva yakundirife yakanditi enda kunonzi Kutete. Kutete imomo muMozambique imo. Imomo muMozambique. N'anga ndo yanga yakukudze kuti ide kune kutenda kune imwe n'anga. Ndazvitadza. Ndobva ndaenda Kutete kuya Kutete kuya ndandisina mari. Ndobva ndadzoka kuno madhezi acho ndandisina pekuti ndingati ndandine pekugara. Ndanditori mugunduru. Ndaigara kubudiriro 5. PaOK papa. Ndinoda kubvunza mukoma vangu Sithole. Ugunduru hwamuri kutaura uhu hwakafanana neamwe mastreet kid ratinoona muguta reHarare mutauni? Infact ndingati hwakafanana. Asi hwakasiyana futi. Sekuti ini ugunduru hwangu inini kuhuita kwandaihuita ndaingohuita manheru panguva yekurara. Ndaiti bhawa risati ravharwa ndainge ndiri mubhawa rinonzi raChangamire riya. Pane bhawa rinonzi paChangamire pabudiriro. PaOK papa. Saka ndaiti bhawa risati ravharwa ndiri mubhawa ndichingotendererawo ndichiita sei kana ravharwa. Ndaizobudawo imomo ndoenda pamataipi anoitwa zvemataipi aya. Ndongonotsvagawo nzvimbo yandinoona kuti apa pari safe ndogona kuvata zvakanaka. Ndakubvunza mukoma Sithole. Box yangu ndobva ndadizvo. Ndinoda kubvunza ipapo mukoma Sithole. Sorry. Makaudzwa imimi kunzi vabereki ndovari kukonzeresa dambudziko iri. Vabereki vapenyu right? Izvozvi baba vakashaya zvavo. Vakazoshaya pasara mama. Alright. Ugunduru uhu makahutamba after mamakana nevabereki here kana kuti wakabvirirawo kudhara kumashure? Ugunduru zvazvakazoita manje. Pakunzwa kwandaita problem uyu. Pandinozotenda Mwari ndepekuti hangu handina kuzonoonetsana nevabereki vangu. Ndakangonyarara ndikati andoda kuti ndione. Ndazoziva kuti ndizvo here zveshuwa. Handina kuzomakana hangu nani nevabereki. Nevabereki. But panguva yacho iyoyo vabereki vese vangu vachiri vapenyu. Baba vangu vakatozoshayawo anonga 2023. Alright. Chaikuita sei kuti mugare kumba kwavabereki?
kuzogunduluka chii chacho chikonzero. Nawe yaitika maende kuti pakuri kutotsvagawo mafuro manyoma kumusha munongoziyawo madhiri ekumusha ka kumusha ndezvongotiwo kumuka nekungoenda kumunda unoshanda wodii wodya sadza wotovata. Asi vabereki vaisazviziva kuti muri kugunduruka imi. Vaisatoziva, indaitowanyebera zvinhu zvitori right. Because kana uri murume unovatakudza musoro. Vachitofona vachitoti haiwa zvinhu zviri chi zviri right. Zvinhu zviri right. Alright. Mukoma Stole, mabva kuMozambique right? Mozambique ka. Ndakazoenda kutete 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 ndakasvika zvikanzoenda kugorongoza. Gorongoza tete atoo kudhuze nekumvura. Iko ndekototi munotokwira madhudhu bike aya akufambi motikari ba. Musango mekuti unotokwira dhudhu bike moswera muchifamba makutosvika kumvura. Ndakazoenda kune imweni n'anga iriko handichatauri nezita ba. Iyo ndo n'anga hombe yokuti kana unobva kuMalawi vanovinga n'anga iyo ndeyekuti muchipinda mubutiro rayo munoitirwa matare. Munotanga mapinda mumvura muuyu mamiti mahombe aya munotanga mapinda mumvura. Mapinda mumvura ka munozonopinda kwakaoma mobva machipinda kunenge kune mishonga anoshandisa. Mune nyoka, shato, madzote aya zvese zvinenge zviri ndezvavo izvi. Ndasvika kun'anga iyoyo zvaikazonditaurira manje ndakapesana nazvo. Yakanitaura kuti aiwa iwo problem yawafambireyo ndaona wakafamba nzvimbo dzakawanda chaizvo asi problem yako haina kufamba. Pano problem yako iyo inopera. Asi inini ndine miko yangu yandinokupa. Miko yandinokupa indewo kuti iwewe ndikakugadzira kana nhengo yako ikatanga kushanda 1 haufaniri kuzofa ukaita mwana. 2 haufaniri kuzowa nechinonzi munhukadzi pakurarama kwako. Iri kungoshanda chete. Asi iwewe uchange wakukwanisa kuita zvawanga usingaiti nhengo yako ichange yakushanda ende uchaita mari yakawanda chaizvo kuwaurombwa. Saka ndakazoti aiwa sekuru handingaoni zvine picture kana kuti zvine chirevo chakanaka chiremerera chekuti inini ndinoita mari ndisina mwana kana munhu wekuti inini ndinozoti pafuma yemuchandiitisa iyoyo ndosiyira umwe ndafa. Nekuti isusu zvatiri kurarama kudai hatichazorarami panyika panapa zvachose. Tichaparara kwozouyawo vanouya. Saka kana pfuma ndichiita pfuma ndisina munhu wandinokwanisa kuzosiyira zvichizongoparara pandinoparara hazvishandi. Zviri nani ndigara hangu ndine chi ndisina ndine dambudziko rangu. Ikanditi saka hausi kuziva zvauri kuita iwe uchasangana nezvauchasangana nazvo. Ndikati hai ini handina kutadzirai ini ndatouya ndichitsvaga rubatsiro. Ati rubatsiro rwamuri kuda kundipa ritori rimwe dambudziko zvinondinetsa makundipa umwe mutoro. Makutondipa umwe mutoro pamusoro peumwe mutoro. Saka imi kana muchindiita zvamunondiita inini dambudziko randinaro ndakatombofunga kuzviuraya. Saka mukatondiuraya ka ndinoona kuti inenge iri advantage kwandiri. Wakati hauchasangana nezvauchasangana nazvo. Ndonga ndatofamba ndamumvura yakandidaidza ikati uya kuno n'anga yaya futi. Akantaura akati zvandandichitaura ka pane zvandandisina kuona pane zvandazoona. Aiwa handina hangu problem newe iwe uchidi famba hako uyeni. Ndobva ndatofamba ndobva ndadzoka ndakwira mabhaiki angu aya ndatodzoka ndapinda munonzi muchitima ndoma ndakazovatira. Ndobva ndadzoka mangwana acho makuseni ndichisvikawo munonzi mumadiamond ndichitokrosawo bhodha kupinda mukatarira. Ndobva ndakwira mabhazi maCAG aya ndo akawanda akanodai kunana Mukumbura. Ndobva ndadzoka ndadai kudzoka kwacho kandina kwandaiti kumba ini ndandiri mugunduru neumweni wafana wandanda kuasociata nawo aigarawo pakare ndipo paya. Ugunduru hwangu manje ini ndaizoti makuseni aya ndaimuka ndogeza ndowacha tuhembe twangu secho ndandinapo kozi kutouya kwandakaita ipapo pane munhu anga akandifonera akati uya kuno kuHarare. Ndakatobvawo ndichibvira kumarondera. Kupinda muHarare makatoshedzwa naSamuel. Ndasedzwa naSamuel ndobva azondidzimira foni. Masvika muHarare. Ndasvika muHarare. Munhu uyu ndiwe kumusha kwenyu? Munhu yanga ndekumusha. Marondereko. Aiwa pamutare. Kwamutare. Saka azondidzimira foni. Maiziyo. Andidzimira foni ndobva ndaona kuti ndingaita sei. Ndaona kuti hapana yekutamba. Ndongotamba iripo. Nzembe ikurira. Saka ndanda kuti ndikaita ugunduru hwangu manheru mangwana ndofuma ndotsvagawo nevanetu mapeacework. Mumwe nditoda kuchererwa mvura. Mumwe tinoda kuvhurirwa matayi pamatayi ipo paya. Mumwe waitowo tinoda kubatsirwa pamakandini.
pamakandini aripo pai. Ndaingoita zvese, mumwe undipawo dhola, umwe pondo, umwe chii. Muchingoita. Mari yangu ndichitochengeta chii? Muhomwe. Muhomwe. Saka ndadzoka ipapo manje. Ndakazonzwawo umwe achingotaura kuti kune kunonzi kuAbraham Stand, kuAbraham Stand. Murume ari kugona, ari kubuda paredhiyo, ari kuita sei? Ini ndakateerera. Ndobva ndabvunza, kumbori kupiko kwamuri kutaura nezvako? Zvikanzi pano payelo apa. Murume iye ari kubatsira vanhu zvisingaiti. Zita raishandiswa nderekuti Abraham. Abraham Stand. Bhozi nzvimbo yamira koko munonzi Abraham Stand. Abraham Stand. Alright. Zvadaro izvo ndobva ndavabvunza, ndobva vatondidirecta ndikati manje muri kuona problem iri kuitika vanhukadza. Problem iri kuitika ndeyekuti vanhu vaMwari ndakadzimirwa foni so asi basa chairo handitori naizvi. Ndani chikumbiro kana munewo basa rekuti ndiite ndikangowana mari yekuti ndisvike kwamuri kutaura kuti ndobhadhara. Vamwe mai vakati aiwazve vanhu vakaita semimi tinotokubatsirai. Ndokukwidza transport kusvikira kuchikafu, mari yechikafu ndokupa. Ndikati maita zvakanaka. Chinenge chiri china. Ndoda kuti chishanu. Saturday, madhezi acho vaiita neSaturday. Saturday ndakabva ndawanawo rimwe basa randakawana handina kuenda. Sunday ndobva ndaenda, vakanga vandipa madirections. Ndobva ndaenda. Ndobva vatonditi ngatiende. Ndobva taenda tasvika paAbraham Stand. Semunhu anga ane problem, ndakatoti handofanirwa kumeka sure kuti ndasvika pane munhu waMwari. Ndaonana naye. Ndasvika pane munhu waMwari. Ndadaro izvo tasvika, kwaiwandiwa. Munhu waMwari haana kuwanika zvandaifungidzira kuti inini zvandaifunga inini nepfungwa dzangu inini. Anga akawandirwa zveshuwa. But ndakaita chipawa chekuti ndakatoti ndofanirwa kuenda ndaona chi? Munhu waMwari. Ndaona munhu waMwari. Ndo chipawa chandakaita ichocho. Ndobva ndasikwiza. Pakuda kuenda kumberi kuya. Pane varume nonga munoona umweni varume watema majaindi vaya. Vamwaya. Ini chandaifaitira kandaida kungonobata bhachi remunhu waMwari kuti chete. But vakandimisa zvokuti ndakaita ukasha humwe hwekuti ndakati zvangu zvakaita sei kwini. Zvaramba. Asi iye nhongaka mumweyo maanofanira akatozviona kuti mufana uyu koko atambura ane zvaari kuda kuti zviitike. Akabva angoti obva andinongedza so. Akati uya pano. Varume uya wakabva wanditendera. Zveshuwa ndakaenda. Ndobva akungondidai nemucheka uya. Akanditi taura zvandinoda. Problem yandakaita ndeyekuti kutenda kwangu ini ndiri Doubting Thomas. Handisina kutenda kwakanatsa kwakakwana. Saka paakanditi taura zvaunoda. Nanhasi ndinototsumba izvi zvekuti kochana ndichazotaurira zvinhu zvakapata kudai chii. Taura itinzwe zvamakataura ngoma. Wosangotaura zvaunoda mumwoyo mako. Saka ini ndakangoti inini Mwarika. Inini mukangoitawo kuti ndibve muugunduru mandiri. Ndiwanawo pekugara muno muchitungwiza. Nokuti ndinenge ndichiri zouya kuonana nemuzodziwa wenyu. Zvisina macomplications kana kuti mabarriers. Ndingafara chaizvo. Kozouya nyaya yekuti nhengo yangu iri kundinetsa yaane makore nemakore. Isingaiti. Mukaitawo kuti iite. Zvinondiitira zvakanaka. Handiti. Kozouyawo nyaya yekuti ndiri munhu aishuvirawo kungoenda kumaini. Kunzoona vachinzi waputisa mari, vanhu vaita sei, vanhu vadii, handiti. Ndikati ndikazowanawo mukana wekuti ndinoendawo kunoitwawo zvekucherwa goridhe. Ndonoonoshandawo zvisinawo kuoma zvekuti ndiye ndichingowanawo goridhewo. Ndoimburuvhawo kwandakabva. Nekuwanawo zvipfuyo, nekudidiwo. Nekuzowanawo stendiwo yekuti ndinoisawo kadumba kangu. Muno muHarare. Sezvo ndiri munhu akaomerwa, inini background yangu manje. Family yedu tiri vanhu vanotambura. Alright. But handichatozviverengi kuvanhu vanotambura. Hakusi kuti ndiri mupfumi. But handingazviisi palevel rekuti rekutambura. Kutenga zvamuinazvo. Zvandinazvo zvandiri kushora Mwari. Zviri kunditi. Saka zvadaro izvo. Mataura. Ndichitobva ipapo. Ndakatoshamisika ndakavata. Ndikunzwa kuti mukati matoshata kawo. Ndakatozvishora ndikatoti haiwa hapana zvavaita vanhu vari kungokudza mahara. Ndakatosakunzwa kuti
izvi handisati ndakambosangana nazvo. Ndezvarini izvi mukoma wangu? 2019 ndakanasonzwa kuti mukati umu maibva manje. Ndikati aiwa ndandine $5 kangu pakarende madhezi acho ndo paapane mbiri touchline izvo ipo pachangamire paya paapane touchline ichiri kuseri. Aiwa ndikuwanzizva kutaura chokwadi handidi kunyeperai ndoda kutaurirai chokwadi zvakaitika chaizvo ndobva ndaenda touchline kuya ndasvika ndanobhadhara $5 yangu haikonazvo handi nyota yese ndakanasa kunondanda baba kana izvezvizvi aiwa maikumbawo vari kunditenda nemutupo zvekuti aiwa kuti mofu musiyamwa muri mofu chakafana tasangana munopedza masports ende masports zveshuwa ndonasa kuona kuti masports ndopera maika vanogona kutorasa mbeu yavo 2 times ini ndisati ndatanga ba kubudikidza nemurume upi Miragopo aona manje zvadaro izvo manje nditoripo paya zvakazoita manje ndadai nditori mubhawa muya ndaingoitawo katumari choricho kuti sei tocherera vanhu vemakandini ndiri mubhawa ndabuda ndaenda pakandini ndiri kutoona kule vangu vanobva kumutaro watouya pakandini paya vari kutodya watobata bhodhoro rezambezi vari kuti Muzaya zviri kufamba sei ndiwe iri kana ndiri kushaisha kuona ndikati handini kule zvikanzi wai iwe uchipenga kudaro chii ndikati kule zvakaoma zvinhu zvakandiomera zvikanzi haiwa uya kunoku anga akatotengawo motikari yake madhezi acho ndo madhezi ainetsa mabhebi kwandamu anga ane bhebi kwandamu yake hairufu nyama akati aiwa zvauri hazvisi kuvaraidza pinda mumotikari ndobva tapinda mutauni patakaenda muzvimashopu zvinotengesa hembe chichichichi vasvika kuti sarudza zvaunoda ndaingoti izvo ndaida ndobva ndatengerwa ndakabva iko ndaajendome ndobva nditi aiwa kumaini zvana ndakataura zviya kuti ndikazowanawo mukaiende kumaini kumaini ngotora tiende kupi tiende kumaini ndobva taenda kumaini paya kumaini uku ndokwavaishanda ndokwaishanda pamazowe pano taenda pamazowe paya tatosvika ndindato shift boss ndasanda ndakuziva zvekumaini saka yakazongonudza kuti hapana dombo rinofanirwa kubuda iwe uri panapa ukatongoona dombo rakubuda chete iwe ndifonere ndiwo vaive manager ekaunti vaive anga ari muridzi wegomba saka zvazvinoita munhu akavhura gomba kana mukasvika pabhandi anenge atoo murungu anayangotora vanhu achiti huyai mushande zvine zvabuda ipapo anozorowawo 50% yematombo oisa pasaiti then kune imwe 50 inenge yasara anozonopinda futi orowazve 50% mu50 inenge yasara iyoyo handiti 50 iyoyo manje zvaanozoita anoisa muhomwe opinda futi zvekune imweni inenge yasara ine vanhu vochiita 50 kani basa rangu ipapo ndandamira samanager zvo ndanda kutoudzira vanhu kuti aiwa izvezvi hakuna dombo rinobuda izvezvi hakuna chinhu chinobuda vakati vari kuda chiunhu mabhatiri matochi chikafu maiona nezvazvo tiri kuda mabhatiri tiri kuda chikafu tiri kuda chii ini ndofonera chikule kule kunokwaa kudiwa zvakati kule hodi woisa ndobva taita mari taita mari kudaro izvo ndakabva naenda kumusha aiwa iyi yanga ya 2020 kosi pazvakatanga kwakuri kupera kwa2019 saka wangu wa 2020 kutanga kwa 2020 munhu wamwari zvaakaita manje pakazopera pureya yake akanditi usazondikangana after chechi yapera service achibva kuudzaini akati usazondikangana but ini ndakazoita ubenzi hwangu munhu wamwari ndakamukangano ndaakudya mari ndakamukangano zvekuti zvekutodaro bozi mari ndakazoita mari yandakaita nezvandakatoita ini hazvitozopindirani ndoona kuti inyaya ichinonditeerawo zvangu zvadaro izvo ndakabva ndaenda kumba
handine grocery ndobva ndasvika kunonovaka nonga imba yandaigara ini yataivata sendera mapictures ende ndichamaisa futi pavidhiyo irori munofanira kuzomaisa imba yandaigara yataigara iri kumusha handizviwani ndichazokusendera rimwe racho ndirimo wozonogona zoti ingori imba yakangotorawo ndobva ndasvika unonotenga marata angu masemendi kuforomesa zvidhina kuita sei kutenga mombe dzangu zvese ndobva ndaisa paground ndobva ndatenga motikari B18 ndichakusendera ndatenga motikari iriko zvayo yakazonoka hayo ndazoshuta block alright iriko yakangopaka kumusha ikoko but idzo mombe dziriko upfumi hwezvipfuyo hwawanda sei mombe izvisofa ndine 16 ainyaya yekuti pakatomboita chirwere pamashure apa pakaita chimwe chirwere chefoot and mouth cheche dzakapera nonga ndakatofirwa ne11 mbudzi huku hanga idzi kana kirimba shiri dziyadzi dai pari padhuze ndaitokupai dzekuti yakana ndikaenda infect ndinozongokufonera kuti uyai mutore zvingoriko makangano munhu wamwari apa ndofanira kuzonzwisisa apa ndakangano munhu wamwari manje zvakazomboita kakuti dhakwei zvinhu zvanga zvakunditi netsei zvokuti ndaitoti kana ndakavata kahopedza ndairota ndichirota ndichitandaniswa ndichimhanyiswa ndikumbira kubvunza mukoma wangu sitori aikumhanyisai munhu wamwari here kana kuti hazini munhu wamwari munhu wamwari ndiye aitozondinunura manje kuhopemhanyiswa payapa iye anozouya manje ndiye anobva atarisana nechinhu chikukumhanyisa dzimwe dzenguva ndechimhanyiswa nemapitibho aya akadai iye ndiye anozongomira zvinonzi zvinoshura imbwa nechigure chinyamaka manje ndinotomhanyiswa nechinyamakanje chematanda chiya ati mamhanyiro achine chiita manje unasa kuona kuti hai chinotopfuura munhu ari kufamba neshoka kudai saka munhu wamwari ndiye aizondii ndiye aizondimisira so saka zvinhu zvangu zvazombodhakwa pamashure apapo kabva ndati ndoita seiko zvinhu zvandidhakwira ndobva mukadzi wangu ina ndakabva ndazowana ndakazowana 2020 ndakatozowana zvinhu zvadi zvanaka zvinhu zvadhakwa makatoroora zvadhakwa infact ndingati hangu zvakazodhakwa zvoda bcause zvimwe zvinhu ndandambokavha asi ndinotori zvadhakwa pakuti ndaitoti ndaigara ndine mari muhomwe ndaitoti ndisina mari ndendori ne500 600 doro ndinomwa doro ndo rimwe raizopedza haro mari nevakadzi bcause ndanda kumbokumba nzetauzve muchitesta hurume ndinoona kuti ndaababa here zvishuwa ndainasa kuona kuti ndaababa zvishuwa dzadhakwa ndakazoroora mukadzi wangu ndamisa padheni notori nemwana izvozvizvi mukomana ane 2 years ne3 months so inyaya yengoti madhamu vari kumusha ndaendatoya navo ipo pano vaipupura kubata kwamwari zvamboita kakudhakwa kudaro izvo madhamu ndakazvaudza kuti pane kwandaimboenda kuelo togona kuzomboenda ndobva tadzoka futi tichingodzoka ikoko nonga handina kuita wiki ba pane kwana ndakangokandawo masifi ndobva ndatofonerwa kuti mirai muchidzoka makaenda kwemunhu wamwari kana mangodzoka muharare aiwa ndadzoka kubva kuharare ndabva kumusha pandakanovakisa paya ndakabva ndatodzoka muno muharare ndobva ndatouya muzengeza 3 ndobva ndakabva ndatsvagawo imba yekugara kuloja ndobva ndatanga kuloja ndakutolojawo kudaro ndobva ndatengawo stendi yangu kudemo togeti uko ndakatozotengawo imba inenge stendi 2.2 yakakura chaizvo ndobva ndawakawo boys kai yangu izvozvizvo itoriko mutori nemaroja kugara hangu muno muzengeza handisati ndaenda ikoko notori netarisiro yekuti mumwedzi miviri iri kutevera nofanira kunge ndakupi maakustendi ndatoo kustendi kwangu ndobva ndazogarawo apa zvadhakwa kudaro ndobva ndachizoendawo mwamwari akazongoto ndoda kumbonamatira marovha izvezvizvo muchechi mamangoenda unoatenda chechi akati ndoda kungonamatirawo marovha munhu nemunhu ngataure zvaari kudii zvaari kushuvira zvaari kuda zvaari kushuvira zvaari kuda ndikati
ini ndikawana basa pari zvino ndingafara chaizvo. Ndikawanawo kuti mari yekunditore drivers license itorimo izvezvizvo. Drivers license itorimo. ya handisi kutaura zvepasi pemutika kana zvekunyepa. ya chokwadi. Iri license rangu ritoripo iri. ya nonga muri kutoriona iri. Ndimiche. Handi muri kuona kuti ndinapo. Apa zita ndini zvavo. Ritoripo license. Iro license ramuri kutoona irori ndiri kutoneswa nevanhu izvezvi kunzi uya kubasa. ya Basa ndo riri kunditsvaga. Indi ndiri kuzongosarudza kuti ndiri kuda apa. Apa ndisi kupada ndiri kuda apa. apa ndisi kuda apa ndiri kuda apa ndiri kudai. Saka izvi pane kwandiri kumboshanda kuna Shepperton uko panamba 8 paFood King. Vanoita zvenyama nekufiriza zviyazvo. Alright. Sofa ndo pandimbori. Alright. Mabasa ari kudi ari kuuya. Ndiri ipapo futi zvemunhu waMwari akazoti vanoda kuita maproject namatai nezvazvo. Izvi ndakuita project yekuvhurisa mamains. Ndichazokupai mavhidhiyo acho ndiri kumaini. Izvozvi maini iri kutovhurwa izvi. Zvokuti pamberi apo ndichatozokufonerai ndichitokuudzai kuti zvandakazoita nemaini iya ndizvi. Ndoku ndichingoenda kwaPaul. Handina mata hangu iko ndinotori chidhako. But ndinongoenda kungondogarawo imomo panoitwawo maprayers. Ini ndongoita zvichitobuda zvichitoendeka. ya Saka murume uyoyo ndinorwadziwa chaizvo pandinonzwa vanhu vachiti ndewe feki. Miracle Paul ndewe kunyepa. Ing'anga. Ndikakutaura kuti pandakaenda kung'anga dzese dzekumozambique dzinorira. Zvakaramba ende handina pandakambosvika pakazarwa nevanhu sezvinoitwa paMiracle Paul. Ende havana kukubatai musoro, vanongoti marovha muri ikoko. Hakuna ng'anga yaunoendayo kana unoitirwa zvinhu zvinofamba usina kupuhwa muko. Unozouraya mwana wako iwewe kana mukoma kana sisi. Runzwa zvandiri kutaura. Hakuna ng'anga inoita sezvinoita Paul zviya zvokuti unongonzi namata uchitaura naMwari wako iwe uchitaura zvaunoda. Zvikanonoita usina kupuhwa muko. Kuzo imwe nyaya ndakaona kwaMiracle Paul kuti zvaanotaura zvishande. Haufanirwi kupesana nezvinodiwa naMwari. PaMiracle Paul kana uda kuti mamendozi ake asashanda toti wabva ikoko waita zvawaita wosvika unoba kana kukomba kana kungoita zvimwe zvinhu zvekuti iwewo zvinokubvisa pana Mwari. Hapana chinofamba zveshuwa unozofamba uchiti hai bharanzi uya. Hapana zvinoita. Zvoti ukanzwa munhu anoti Miracle Paul haagoni ihure kana kuti akaromba kana kuti anoita zvebute anoda kupindirana naMiracle Paul siya bute siya zvemushonga chihure mira nemukadzi wako. Iyeye one iye zveshuwaka notori nevamwe vanhu vandakatoenda navo umwe aiti komana tanzwa neurovha umwe achitondikumbira mari. Aingoti uri kuda basa uya kuno handi kuchechi. Inyangoti vamwe vacho vari kushandawo paday shift. Dai ndatouya navo vese vandakaenda navo kwaMiracle Paul vasitori pamabasa vaitoramba kuti ndini mabasa ndevamwe vaya vainyombe vaya. Kuenda paMiracle Paul kune vanhu vese vanodhauta vaya vanodhauta ngavangoenda wongondogara chete kungogara panonamata vanhu paya paya munhu wongotaura zvaanenge achida. Zvoti ndakatotaura kuti ndoda kuita miliyonera. Hadai ndiri miliyonera ende ndichatoita miliyonera. Makore ari kuteera munazonditarisa ende ndicharamba ndichikufonera chane weindoramba ndichitevera zvekutodaro muzondichoakwa. Ndokupai maakwa emi 2 years time ndokupai maBM nemaBenz. Aiwa Miracle Paul anopedza. License iri chero ndikatokupai nhamba dzehama dzangu kufamily kwedu tiri vanhu vakatosara zvekudaro. Hakuna munhu akambobvira aita sini. Ndimi wekutanga. Chero ndikatokupa nhamba dzamama wangu ini kana dzamukoma wangu ndokupa. Igoridhe. Wobvunza kuti iwe unewa kungonyeba sekuti uri prophet. Kuti mufamily menyu mune here akamboita license. Unonzwa wachiti hakuna. Ini ndakatombotsvaka munhu zviita but zviri kuramba. Havasati watoziva bondani license. Hasa ndatowataurira bondana ndere muna machika iti. But ndakutonetswa nemabasa kunzi uya pakati. Kunzi uya pakati kutoshanda izvi. Mwari akanaka. Saka ndinoda hangu kungotenda Mwari waMiracle Paul nezvaanongoita. Murume wewe chero mukatarisa
inyaya yekuti vanhu havazogoni zvavo kutaura chokwadi. Chokwadi. Atobvunza vanoenda ikoko. Wabvunza kuti imimi zvamakange mumbori kudhara. Nezvamave izvo zvakafanana here? Kana zvachinja. Zvachinja. Kune anotaura chokwadi anotaura kuti aiwa zvinhu zvachinja kutochinja chaiko chaiko. Muchinda uya ari kuyambutsa vanhu uya. Zvoti ukatonzwa vanhu vane vachiti he chichi haagoni chii. Vamwe vacho vari kutumwa naSatani. Zvinoita Satani akangwara manje. Anoziva kuti zvine zvichiitika pasocial media vamwe vane vachiona vachifollowa izvozvo. Vachitofanira kuzoenda ikoko. Saka vakazonzwa zvine zvichitaura uya kuti umwe munhuwo munhu anobva aura mwoyo toti handichaende ikoko. Satani wotofara bhozi iwo watodii watodhauta kai nekuda kweprofeso munhu wekuti hanzi kuti ataura chero akasataura newe as long wangotsika paya paya wangonamata neproblem yako ini mwari zviri kunetsa ndezvi nezvi abc unoona zvinhu zvako zvichingochinja wakatonyarara zvichingochinja so saka ndoda kutenda mwari mashoko inodzidzisa yadzidzisa inini futi umoya ari kubatsira vanhu uyo zvoro ndakaita zvekutamba kana dai ndiri munhu ane pfungwa pfupi kana munhu aida pfuma straight dai ndakatoromba izvo wadai ndisina mwana ndinganga iya yamabutaura bhozi yanga yakuda kutondipa mhiko kuti handifanira kuita mukadzi handifanira kuita mwana asi ndiine pfuma zvinobatsira pfuma ini ndinoda kuti chisikarudzi yangu ishande ichinjewo mukoma Sidoli muri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira mashoko ataurwa namukoma Sithole mashoko amunoda kuzivisa mhuri yeZimbabwe ekupedzisira nemashoko amunoda kuzivisa vaProfeti Miracle Paul maybe vari kutoona this video munoda kuti chii chandinoda kuzivisa kumhuri yeZimbabwe kunyanya ndechekuti vane maproblems vane matambudziko aya anonzi akaoma acho anonzi aramba kana wakaenda kun'anga kana kupi nekuti ini ndakatomendawo kune mamwe maprofeti handichatauri nemazita zvinozoita sekuti meno ameno vamwe vanhu vanotodzi ipapa vamwe vanhu vachatoti ndatengwa kuti zvisiri izvo ini nditori munhu anga atori neproblem maproblems ese andataura aya zveshuwa ndo maproblems anga akatonditsoma ini Miracle Paul haiziri hama yangu andina kukama naye handitozivi kuti anobva kupi asi ndiri kuti anogona saka ndiri kumhuri yeZimbabwe kune vane maproblems chimboendai ipapo paelo apa community wa kungoenda chero akasataura neweba ungonamata nezvazvo ndine mubvunzo ka imi zvamakaudzwa naProfeti Miracle Paul kuti musandikanganwe makazombovaona here makataura navo face to face kuti pane mari iwo mbichana yamakambovapa handina kana dhola rangu haatozivi kana dhola rangu ini ndinozoona kuti chaiti musazondikanganwa aitira kuti zvinonditevera zviya aitira kuti ndizopota ndichidzoka chiita achidi achingona mata ari kwariko zvinhu zvemuteuro zvazosiyana nemishonga zvazosiyana nemishonga mushonga ndewekuti chero ukanyambotadza ukadii ukaita sei but zvinhu zvemuteuro manje tinozotadza handiti saka the moment yaunotadza iwowe pane patoo repulsion patinei patoo nerepulsion iwo naMwari saka zvimwe zvazo zvinozoita zvichikukunda wazvibata saka zvochida kuti iwo ugadzire relationship yakanaka naMwari kuitira kuti agare achidi akaisa ziso rake pauri saka ini handina kuzorangarira kudzoka ndakatozodzoka manje zvatodhakwa but ndinoti zvinhu zvangu zvaakusimba bhozi mabasa ezvaakundishedza license iri handaitoshuvirawo kuvewo naro kudhara iri rapo iri aiwa haizvi mukoma mukadzi anotori nemimba izvezvi imwe mwana ukatoona mwana wandinaye izvezvizvi aiwa ndine pitibhu remwana zvekutorevesa chaizvo sandoda kuti kumhuri yeZimbabwe vanozviti vane matambudziko anetsa uyai paelo apa pana Miracle Paul mubatsirikane aiwa kana muchida kuona zvandiri kutaura ndezvechokwadi munongouya musazoita henyu zvekutora nhingirikini mavidhiyo munozoita sekuti muri maenemy musiri maenemy munongouya mungogarawo mumacheya muyamo chero akasataura nemi musave worried imi chingotaurai zvamuri kuda chete Mwari ndiri kuda izvi neizvi muone kuti hazviitikiri zvinotoitika zvinhu izvozvo kozouyawo kune vekuchechi pane vamwe vaakutodhauta nekuti wakaona munhu achiprofita kunzi iwo ndaona zvadai
vandoti kutengera. Bosi pane vamwe vari kutaura pasocial media kuti vanozonotora vanhu kuairport vozodiwa wabhadhara woya wodi. Munhu angada kunotorwa kuairport wonzi uyewo kuti ndiri muroi ndiani? Angabvuma zvakapusa nekuda kwemari. Ndiani? Hakuna zvakadaro, musafi makanyeperwa kunze kuti uchipenga ndobva ungatobvuma. Sezvakaita ndonzi uya tikutenge ubvume kuti Miracle Ponde wechokwadi. Ina asina zvaakandiitira. Ndobvumei. Chokwadi. Hazvishandi izvo. Munhu uya ari kubatsira vanhu uya. Zvekutodaro. Aiwa tatenda mukoma. Ina akandibatsira zvekuti ndoda kutenda Mwari. Ndaona chiro paprofile pic pamanditanga. Ndiye aripo. Chero apa tarisa panhingiriki apa. Ndiye aripo. Pawallpaper. Ndiye aripo, tikadaiwo so ndiye atoripo apa. Urumuona? Ndiye aripo. 2025 the year of transformation. Diving into higher life. Izvo tiri kutodhaivhira kupinda muupenyu hwakanaka. Vanhu vakadai vachiti n'anga yakazodii. N'anga inokutiwo inongokuitira zvinhu zvainokuitira uri pano noko isina kukubata kana kukupa mushonga kana kukupa mhiko ndeyekupi. Munhu wese angatoromba. Kozi zvine zvaizi. N'anga inotokupa chinhu zveshe unonobudirira asi zvine maconsequences. Unouraya hama, ugopedza hama zvokuti unopedzisira usati kuonekwa kana nemunhu one. Pari paMiracle Ponde zviri kungoitika zvisina kana anozonzi aita problem. Chero ukaita zvinonzi zvakashata kuna Mwari, hauna problem yaunowana. Chokwadi. Saka ndinoti vakaremerwa kauyai kuna Prophet Paul. Prophet Paul ndibhudhi. Hava ndibhudha. Zvekureresa. Wani munhu anoyananisa pamaprofita. Maprofita mazhinji avekwezve. Mai vako muroi, baba vako muroi. Iwe kuti usvike pauri apapo wozotanga kunzi mai vako ndo muroi. Wakadii kungokupwanya uchiri mimba kana kuti uchangozvarwa. Uchiri mudiki usati uchiri kunaka. Uchiri super. Uchiri kujika nemabhonzo waingokupwanya zvo. Wozoda kukurovezve wachigondora kudai. Hakuna zvakadaro. Aiwa tatenda muri Zimbabwe. Nyama inzwaka. Comment section yayenyu. Mutaura zvamunofunga pamusoro perwendo rwakafambwa namukoma nezvavakasangana nazvo zvinorwadza. I think for today is goodbye.